hello guys. Mamuka say, Mascara say, Manil. HANDEI KwaCOMFORT guys, HANDEI KwaCOMFORT. HANDEI KwaCOMFORT. HANDEI KwaCOMFORT. Yeah, I wrote Choro Jesu. I wrote Choro guys. Ready Choro guys. Look at I go on man. Takuyura makomba. Manje rasa muoni roti mkosi. Cameraman akabata phone. Akainzana nefoni yacho. Cameraman akabata phone akainzana nefoni yacho. Doi doi. Doi doi. So guys are on the phone. You're just like that phone. Roti, achoro really. Tashika. This is my mask. Put on the mask. Check it down there. What is here? Hello guys, Tashik.
Tasvika. YouTube iri kuuya, don't worry. YouTube iri kuuya. Don't worry. YouTube iri kuuya soon. Tasvika. Yes, can make up on the Gosa camera and have to see back home. Hello. Muchi gamchire ko make comfort. Goreza. Yes, can. Kufuta. Yes. Nasa tipata ni maoko mwana mkofi jaura ya vanhu. Nasisaka muvauya. Yes, can come. Comfort. Yes, comfort. Yes, can. Ndiwega unobatka iwe mwese anomhoroswa so. Iwe ndiwega unotakurwa. Yes, can. Nasi ndiri wani. Uya. Aiwa. Vane kapisi job kavari kuita. Okay. Saka enda kubasa. Yes, come. Hanzi mwe comfort anokona isena sima kavhara kumeso. Anotoona hake ko zvino ndingadi. Anoona. Anonzwa voice. Yes, comfort wakadzoka kuZimbabwe. Comfort. Wangoenda kuZimbabwe. Apa kunyazotarisisa. Morosa vanhu. Comfort. Say hello Anna mama. Say hello Anna mama. Say hello. Say hello. Comfort akada toona inini. Ndinoda totarisa. Comfort. Arikufungidzira. Yes, Comfort. Yes, Nana. Kafunga kufungidzira karipo kuti. Yes, Nana. Yes, Comfort. Wakura. Ayo watsunga inda ndangwesa kamera ndasvika padhuze muri sei? Mazogara manje. Yes, baby uri right. Magara kuno kumanje. Mochiti kugara ini kuno muri kadzoka. Ndakamboenda ini. Wakambenda wadzoka? Yes, Nana uri right. Wakadzoka wakati wadzoka kuzogara nemwana. Kuchengeta mwana chinda kumusha. Macho ndo akaenda kumba. Mamuzi here uyu virgin ready. Kusara kuno. All right. Wakaenda kumusha. Yes, Comfort. Comfort hanzi wakufamba iwe. Mukaka. Comfort hanzi wakufamba iwe. Toda kuona uchifamba isu. Takanza kuti wakufamba. Hanzi ari kukura shemu. Ari kukura mira timboona. Ndipo mukaka. Po good. Daisa pasi. Toda mboona uchifamba toni. Ich. Mama. It's okay now. Close by, come close.